kurova mukadzi ka mukadzi ndo wangu shamani. Aiwa but arowe ndo gender based violence iyoyo. Eka zvine basa rejiko uchasungwa nazvo izvo gender based violence. Ndazongotaura manyuspapers zvezvo zvana nabasa zvine basa mukadzi aifarisa wewe aifarisa every day taikosvika kwatu uchimurova ndakarova handiri mhindi wangu mukadzi ndewako unoita zvaunoda naye. Aiwa kana wakaroora munhu panofanira kuva pane rudo afamba rudo rwacho iroro rudo rwekurova nere ndati uchasungwa plus ndakanzonyedza dzemakotsi chichichi handizivi hangu zvakaitika bhando dzaro chandiudza ndikuudza what happened last time apa ndandasarwa ndakaenda kuna doctor andakaudza nechirwere changu chechest ndasarwa ne2 months ndasarwa ne2 months then ndakaita hasha inoziva kuti ndine hasha ndasvika kumba kwakwa ndakabata mukadzi bata huro kuti kuti bam ndatora bhaketi ati kuseri kwegotsi yes vafa akafa ane basa reko saka mapurisa akati koti kamanje ndakadzona hanzi 20 years injewo ndakatofara ndawedzerwa andandanzi ndasarwa ne2 months ekurarama ndakafara ndakawedzerwa ndatokure ndikararama ka 20 years ndamira uri kuti wanga wasarwa ne2 months dzekurarama handi ubva wawedzerwa 20 years wapiwa 20 years in prison saka chauri kufarira pachiya ndawedzerwa makore ekurarama aiwa ndida kuti undudze zvichirofadza pakuma 20 years dzemujeri chii makore ekurarama ukanzi uri sodindo aiwa ndokuti ndoungwari wateta hapana ungwari waunoshandisa uri kuwanza madrugs handiti ndikuti siyana nezvinodhaka